Nelson Chamisa azuyani message yake yezuva ranhasi. Sevamuziva today is a Sabbath day. Pane mashoko auya achinyora. Aiwa achiperi mushemo reZimbabwe. Asi noziva kuti yes is a Bible verse, but pane situations kana kuti events ari kutranspire munyika yeZimbabwe ari kulinga to the verse yaanyora. Achiperi mushemo reZimbabwe samira mashoko ataona Nelson Chamisa notibva subscribe like utina on the bell icon. Noti anonyora achiti no weapon against you shall prosper. People will make weapons to fight against you, but their weapons will not defeat you. Some people will say things against you, but anyone who speaks against you will be proved wrong. The Lord says, that is what my servants get. They get the good things that come from me, their Lord. Isaiah 54:17. Blessed Sabbath, God is in it. Ndo mashokani atokopana pana Nelson Chamisa. Anotaura nawo aiwa yekuti hapana maweapons anoiswa unto you kana anoiswa kwamuri anozokudhifitai. Anomataura aiwa munyika yeZimbabwe pachitagwa nhau dzemaprotest, pachitagwa nhau dzekuthreatena kunzi vanhu vemunyika yeZimbabwe ngavasa protesta nekuda kuti anenge achikanganisa runyaro rwomunyika. Aiwa muri yeZimbabwe ndio mashoko abva achitagwa naNelson Chamisa achiti aiwa no weapon against you shall prosper. Aiwa chipotudza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko aNelson Chamisa. Tinoziva kuti aiwa iBible verse zvayo but in a deep meaning. Pinai comment section medu mbotudza mafungiro enyu. Anoti usangana kusubscribe, kulike, tinotina on the bell icon.